pamwe zvakuda pachena kuti VP Kosano Chiwenga is not alone pakuchallenja against constitutional amendments nebill number 3 iri kuonekwa kunzi panguva inoi VP Kosano Chiwenga awana General Anselm Sanyate. Nyika yese yakuchinyazozozviona manje kuti why General Anselm Sanyate was fired from that position aiwa yekuva commander zvakunyatsobuda pachena nokuda kwokuti last year towards kwasara mazuva mashoma kuti the 31 March isvike yamaiziva kuti hairdriver naBom Shogesa ndo pakafaiwa General Anselm Sanyate. Panguva inotiona Anselm Sanyate achimirana na VP Kosano Chiwenga kuchallenja constitutional amendments zvinozobuda pachena kuti these generals vasara havasi kuda zvina basa. Sarabina masvika mudanyigo panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Timira pana BBC mudanyi rachiti checkpoint. Chiwenga was not alone in challenging the constitutional amendments during the cabinet meeting. It is reportedly said Minister of Sports and Recreation, retired General Sanyate, also opposed the bill, saying the bill does not represent what they fought for during the liberation struggle, one man, one vote. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kuda pachena kuti aiwa naAnselm Sanyate panguva ino achizobuda pachena manje. But there is a warning iri kupiwa to these generals. We have seen kuti recently apana kana 2-3 days we have let to rest Comrade Bom Shogesa was opposing the 2030 plan. Now tukuona kuti VP Kosano Chiwenga na General Anselm Sanyate nevamwe vasati vabuda pachena vari kuopposa this 2030 pamwe chete nekuamendwa kweconstitution. What do you think is going to happen? Because we know zvigananda vanhu vekuti havatombodi kana any opposition, havari kana any obstacle in their path. Panguva ino there is a strong warning iri kupiwa these generals kuti whatsoever action they want to implement they must do it carefully, just because vakasangwara chete aiwa tinozongonza kuti dzangova ngano. Mashoko ari kuda panguva ino mhuri yeZimbabwe hazvinomira zvakanaka zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Tamwe tongopai updates ezviri kuitika munyika yedu panguva ino kuti vanhu vagare vari away uye vari safe. Pina comment section medu za fundo enyu, so subscribe or like, chit on the bell icon.